Say church, amen. Tena mwani chukundura na manyasha zao. Atitendera ugetinge tiri muno nasi. Tikobera nishukurawa. Chata wadi kwa soja kasano zikafundi swini mfana na mai tena makocheso. Amen. Tena mwani kama yangu kuma Abraham Mafua. Iya mangu makari. Basarashe here together meditation. Wali kuno ndi Zimbabwe, but is the one anita Masimons Ango media. I want to tell you live wali kuno. So we don't tell them wali kuno kupeli wao washi wana wakitrain hashi. Amen. John chapter 9. John chapter 9. John chapter 9. My line of preaching in English is better than Grace County Yashatzamari. So John chapter 9 from verse 1. As Jesus was walking along, he saw a man who had been blind from birth. Rabbi, his disciples asked him, why was this man born blind? Was it because of his own sins or his parents' sins? Yes. It was not because of his sins or his parents' sins, Jesus answered. Yes. This happened so that the power of God could be seen in him. We must quickly carry out the task assigned to us by the one who sent us. The night is coming. Then that no one will wake. But while I am here in this world, I am the light of the world. Yes. Then he spit on the ground, made mud and saliva, and spread the mud over the blind man's eyes. He told him, go and wash in the pool of Siloam. Siloam means to be sent. So the man went and washed and came back seeing. His neighbors and others who knew him as a blind beggar asked each other, isn't this the man who used to sit and beg? Some said he was. Others said no, he just looked like him. But the beggar kept saying, yes, I am the same one. They asked him, who healed you? What happened? He told them, the man they called Jesus made mud and spread it in my eyes and told me, go to the pool of Siloam to wash. So I went and washed, and now I can see. Where is he now? They asked him. I don't know, he replied. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us. For the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Yanda elenga ndiye murume wakaporeswa na Jesu. Jesu wakaporesa mapofu akawanda. But on this text, yaye inondiitira zvakanaka pakuti the action yakaitwa towards the healing of this man yakasiyana neyakaitwa kuna blind Bartimaeus. Blind Bartimaeus wakangodzichiona ndobva atoona. It is spoken word. But murume uyu Bible rinoti Jesu wakakanya ivhu pasi nematake akamisa mavhu kumeso. Ndobva amuti enda unogeza. So ndiri kuona Jesu ari kutuma munhu ane problem. Ari kutuma munhu ane problem kana munhu ane mavhu kumeso ritori dambudziko. But Jesu ari kutuma munhu kuita unogeza. Ende chinondinakidza panyaya yemurume uyu haana kukomplaina kuti yakarikisa mavhu kumeso. Wakagamuchira peprocess iri kuitwa naJesu. As long as achiziva kuti zvichauya kupita kuti ndione. Zvanoti murume uyu anga yandinoti nothing to lose nokuti anga ari bofu. Saka whether ane mavhu kana kuti haana aone. Saka ndofuna ndozvakaita kuti arengere kukomplaina. Aka-understand the situation yake kuti even ndisina mavhu kumeso maziva kuti pamwe chete anoona. Saka ndikaiswa mavhu kumeso hapana futi chekukomplaina nokuti ndagara andione. Zvinoda kuti neimwe nguva
even that understanding. School say Maria Dinayo and Legend Peter Naya so yes. Once he pack Mera, but Gomera Babotona for the Gomera Water, so whatever situation in which we have nothing to lose, but they won't defend nothing here, but if you do them, what are we talking about? As we complain, then I didn't see where you are going. They would have put the answer of the DJs. I don't change for the man. She made this in the water, but she don't pay one. So, by the time of the years, what Jesus wife from a line, Jesus back on the movie. What you talk for the Diana Catata, the come to a belly back. Put a baby at both. Jesus, what a panagata, with the ear and a baby. For life, whenever my challenge is good, there's no one to blame. Yes. I will not be able to there, but sometimes people will judge you. So there are things that just happen in life. You see now, because the my challenges are beyond your control. Those people. But in the far out when Jesus, other family tell you, so Pamona, Gatai, who in Yankee from Pitmas and Rumo, you are not Chaka Jesus. Jesus, Wakafu, and the Palamu, you know, Pamona. Yes, no, putting Yasha, the Mario, the Vidasi and Chaka and Police. Remember, with Igbo for our own now to Mona, Jesus, as to Jesus, the Akamona. So there are times you could not so now to pay what the upper the city, but why do I go now? Some last year. Rumo, I would buy zero, better look at Chaka and buy zero, as not Jesus, what we are bad. So Jesus, how we are bad, never love Chaka, Sinabas, negative. Diana got us. I was to Chaka, which Anga policy. Rumo left here getting this. But Chaka should put zero, one Chaka Bosha. But Chaka people blame her. Diana got us. But if somebody Jesus, another is solution. But if you are trying solution, they are looking for reasons, same any problem. In my information in my life, I see necessary. In all spiritual knowledge, that already one now, the other put a lot of numbers decided. Just say is she open, what you think open, what would demand? So good are no royal, they are in the other points, to my senior. But you know, Chaka, I need to pay you shadow. So, one Chaka, my reasons, as long as just know what we say, Nanya. Chaka eat for good to see, but I'm one. So, just know what I'm about to pass. To be some man who makes jealous, man who are sensitive to this. The West thing, Chonga, the poor and Miss Wapali Mouth. Don't you pack a Suka put back at a mouth when I'm not up Miss Nebuda go with Eve, who really sensitive. So, Jesus, I will shine and is sensitive to Miss Wayne, put your hand on the border. So, Rumo, you is come up, Miss, don't buy 2. Later, Jesus, I will have one of the disciples who got them come and walk to pay them slow location. But Jesus, I will come on assignment or any problem. From where I see David can actually write, talk of entities without a man. About leaders without a man to see right. Amen. This man was sent while least Mesoaki at Yes. And Jesus mentioned the name of the river. Go to the pool of Siloam. Yes. Which means, you because one thing I know, so to me, there was no need for Jesus to mention the river. Because you can find water but Jesus mentioned a place where this man is supposed to go and wash. Which means you cannot wash anywhere. There is a special place that you need to go to. So others go and wash pool in Siloam. But the other part,
Shalom is rireva kutumwa kana to be sent. So murume uyu ari kutumwa kundogeza kurwizi rinonzi kutumwa. Go and wash kupu inonzi Shalom. And Shalom means to be sent. Munhu uyu asangana naJesu ndobva audzwa kwekuenda naJesu kuti dambudziko rake rinopera. Ine funzo ndikangosangana naJesu ratopera. Gamba pane dzimwe nyaya dzekuti even wasangana naJesu pane instruction yaunofanirwa kushanda nayo inoita kuti upenyu hwako huite zvakanaka. Saka murume uyu asangana naJesu ndobva atuma audzwa kwekuenda. Inaitofunza kuti ndinofanira kuudza munhu kuti aende kuna Jesu. Gamba munhu kana aenda kuna Jesu ane zvaanofanirwa kuziva nekuudzwa nekumwe kwekuenda. Kwaari kuenda nekupa chibva pana Jesu. Ari kuenda kurwizi runonzi Shalom kureva kuti kutumwa. Otherwise Jesu ari kuedza kutaura kumurume kuti nyangwe wasangana neni ndoda kukuratidza kuti nyaya yako itakatoigarira pasi kare kuti upofu upere. Nokuti rwizi runosikwa musi uwoyo runonzi Shalom. Rwizi rwagara ruchierera mvura inopedza upofu hwemukomana ari panapa. Saka nyaya dzako dzakatogadzirwa kare naMwari. Jesu paari kuti go and wash kupu yeShalom haasi kuti have created a river ichagadzirisa upofu hwako. The river was already available. Which means solution was already available, but paidiwa a revelation or an instruction from Jesus. Amen. So dambudziko rese rine munhu Mwari akapedza naro. But kungotauziva kuti ndoitei benda kupi. Nokuti zvinoita kuti upofu upere. Zvinokuti mvura yacho iri kutoerera. Time yaNoah. Miti yakashandiswa naNoah, the gopher wood, was already available. Denga harina kumupa raw materials. Denga rakamupa measurements instructions. Zvekushandisa kuvaka ark, miti yacho ngeri. Denga harina kuridhisa kuti miti iyo gatareka. Akangoudzwa kuti wheat yakadai, length yakadai so. But use the gopher wood. And the gopher wood was already available. Rukaita kuparidza kuti kudii? Kune nyasha dzitori available already. What is missing? I see solution. Revelation, chizaruko, or instruction. Yekuti ndoitei nokuti already Mwari rwizi rwaitoerera kubva kudhara. Kana murume uyu aigeza, handifungidzire kuti aigeza muShalom. Nokuti dai akandogeza muShalom aigona kutoona. But murume uyu aigara kure neriver Shalom nokuti paakanzi enda zvinoita kuti haasi paShalom. So in other words, ndenyaya yekuti dzimwe nguva une dambudziko but ndakakudhiraivha kure nesolution. Dambudziko rakakuendesa kure nepane blessing nesolution yeupenyu hwako. Upofu hwomurume uyu hunopera ende Jesu akatoupedza kare. But murume uyu paasangana naJesu, Jesu vari kuti enda unogeza kurwizi Shalom, ari kuudzwa kuti zvinopedza dambudziko rako zviri kutoflowa somewhere. Iwewe dambudziko rako nderekuti uri kure nepatakatuma nyaya dzeupenyu hwako. So haana kutsvaga mvura nemavhu kumeso kuti ndanakandipo mvura ndigeze kumeso, because he was instructed to go somewhere kurwizi Shalom. Zvoreva kuti dai akawana mvura chero paakaiwana akageza kumeso, upofu hwanga usingaperi. He was going to be smart driver, but upofu hwairamba huripo nekuda kwekuti haana kuenda kuShalom. Shalom kana zvireva kutumwa, zvoreva kuti kune vanhu vakatumwa naMwari concerning upenyu hwaMwari. Zvekuti watoenda kwaMwari, Mwari anoshandisa kuti korukuru waifanirwa kuenda kuShalom nokuti already the river is flowing. Handiziva ndokushumira but the blessing iri kutoflowa izvezvi. But kungotauza kuti iri kuflowa iri papo unofanirwa kuenda kuNetei. Muti wakandopindwa naZakeo hauna kudyarwa musi wangu yaJesu. Wakadyarwa kudhara wakati. But anonga aziva kuti pamuti apa ndipo pane breakthrough yangu.
But there akatadza kuona Jesu akamhanya akanokwira mumuti. Unati unodyara muti. Zvoreva kuti pane blessing yako yatodyarwa mudhara. So murume uyu wakaudzwa kuenda kundogeza. Zvoreva kuti aigona kugeza chero paada kugeza hari. But Jesu auya kuzotaura pamusoro perwizi Siloam zvinoreva kutumwa. Zvoreva kuti Mwari kune zvaakatuma. Number 1 vanhu, number 2 word. Kureva kuti kune shoko iri rakatumwa naMwari. Rekuti ukauya mariri ukarirarama unosangana nemaziso ako ubofu. Shoko iri rakatumwa kumunhu kuti arirarame aite zvarinotaura kuti agone kusangana nefevha yeupenyu hwake. So munhu anoita vandirangarira wakarangarirwa kugara. Why? Because the river Siloam is already flowing, but you are far from the river. So murume uyu wakaenda kundogeza. Hana akamuperekedza. Akaenda ari blind. Akatumwa ari bofu, which means ari kutofamba zvichida achitobvunza vanhu kuti ndaakusvika here, ndaakuSiloam. Akaenda. The journey yekuenda was not a good journey. Chakava good kwaari ijourney yekudzoka because upofu hwanga hwapera. So ndine challenge yekuti ari kutumirwei as the blind man. Ndaitarisa kuti maybe pakaite vanhu vakamubata ruoko vakaenda naye kunomuratidza Siloam. But zvinotaridza kuti murume uyu kuSiloam 1 zvichida aikuziva kana kuti angasingakuzive, but akabvunza vanhu kuti ruzivi ruri kupi ndinogeza. So there are times yekuti ukasagona kurileta nevanhu unotadza kusvika pane Siloam iripo nekuda kwekuti pane zvinhu zvaunodiscover nekuda kwekubvunza nekuhamba nekudzidza kubva kuvamwe. The river is already flowing. Saka Jesu haasi kuzoporesa munhu kana kune zvakatotumwa kare kupedza upofu hwemunhu. Jesu chaakatoita kupa munhu advice yekuti chienda unogeza kuSiloam nokuti the river is already flowing. Zvizhinji zvatinoti dai Mwari vatiitira, I've come to tell you this, vakatoita kudaro. Mwari is always ahead. Ramangwana rako riri muruoko rwaJehovha. Zvaunoti dai Mwari vandiitira zvakatoitwa kudhara. I remember a time ndakabuda vana veIsraeri vachienda kuPromised Land. Vakasvika panzvimbo yaiva nemvura inovava paiti paMara. Vanwa mvura vakanzwa ichivava. Vakachema kuna Moses. Bible rinoti, and God showed Moses a piece of law. Kadanga kamuti kakaripo. Zvanzi akatora mutiwo akakanda mumvura. Mvura ikatapira. Which means solution yenzvimbo yeMara yakaitwa. But vanhu vakatanga nekunwa mvura inovava, muti unotapira uripo. Nekuda kwekuti havana kuona muti, havana kuvhurwa meso naMwari kunatidzwa muti uripo. Zvoreva kuti pese pane zvinovava solution iripo. What you need is a revelation. Hapana kudyara homwe muti wokunzi Moses unozotora branch wokanda mumvura. The law was already there. Zvoroti pese pane challenge chinotanga mumind yaMwari isolution before challenge. Chinotanga mutime yaNoah hakuna kutanga kunaya mvura, kwakatanga kugadzirwa ark yekuti munhu arege kunyura. So vanhu havana kunyura nekuda kwemvura yakauya, vanhu vakanyura nekuda kwekusapinda mari. Chakatanga isi flood, vanhu vakajumwa vakanyura. Chakatotanga isolution yekuti muchiregera kunyura kwacho. So mind yaMwari chinotanga isolution. But challenge. Ukatoona wangu challenge, isaini yekuti wakashaiwa misengo yekuona pane solution yako. Nokuti dambudziko haritangire answer kumind yaJehovha. The river was already flowing. Time yekuti Lot arikubuda muSodom neGomora. Chakatanga kuitika hakusi kunaya kwemoto muSodom. Pakatumwa 3 angels. Zakauya ngumo muSodom neGomora. Solution ndo yakatanga kupinda. Moto wakatozouya, vatumwa nedenga vatombouya imomo. Vanhu vakasarudza kuva ignore.
Unoziva kuti vatumwa vakauya muSodhomu neGomora havana kusvikira kumba kwaLoti. Ukaverenga zvakanaka inoti vakauya vakanogara paCity Square. Lot ndiye akanoaprocha varume ava akati kana ndawarirwa nyasha uyai kumba kwangu. Amungarare pamhene uyai kumba kwangu. Havana kusvikira kumba kwaLoti. Kureva kuti Mwari wedu haasi mutsauro wavanhu. Anopa opportunity kumunhu wese. Varume ava vatumwa havana kusvikira kumba kwaLoti, vakasvikira paCity Square. Lot ndiye akaenda kavari akati kana ndawarirwa nyasha svikai kumba kwangu. Mudye mugeze tsoka mufure mberi nerwendo rwenyu. Akatozoudzwa leta kuti ndonyaya dzakafambira dzemoto idzi, but havana kutanga vataura zvinhu. Vakamusvika as people who were desperate. So there are times yekuti favor yako yakatouya, but so far favor yako ikamboitwa favor newe. Kuti izova favor kwauri. Kana usina kuti waexplain that. Pane munhu waunobatsira nhasi anofanirwa kunge ari mubatsiri wako mangwana. Hauye sekunge munhu ari kuuya kuzoyopa upenyu hwako. Anotouya nedambudziko achida kuyopa newe. But Mwari vachiziva kuti pane position yaachazosvika yekuti iweyo ndoko uchazoona kuti uyu akari destiny yeopa yangu, but akauya achimboda kuti help padera. I've seen people praying for destiny helpers, but I've discovered that the side of destiny helper. Destiny helper anogona kutouya sekunge munhu ane problem. First Samuel chapter 30 verse 11. Bible rinoti David vachiteera Ziklag yapiswa, vakaona murume akasiiwa mumunda 3 days before akasiiwa aine nzara aititwa nevaAmalekites. David ndokubva amupa chingwa, ndokubva amupa mvura. Ava nesimba murume uyu, ndokubva azoudza David kuti vanhu vamuri kutsvaga vaenda nekuku. Which means the recovery ya David pazvinhu zvake yakauya nekuti akakonzera mumwe munhu ane dambudziko kurecover. So there are times that God will connect you not to people with money goals, but sometimes people vane potential in the future to bless your life. Saka dzimwe nguva sinomi yako wakaipodza nokuti to you haisi river ingaite anything. River yokoti vanhu vanogeza kurwizi, but usingaziva kuti there is a time yekuti ukanogeza uri blind, your life will change. So the answer is already available. Mumind yaMwari hamutange neproblem, kunotanga nesolution. Nokuti Mwari wedu ndi Alpha and Omega, malambo neguma zviri kwaari. Zvinoti paakadarika napo akaona pane problem, aisa futi solution. Navo ndeye munhu yekusaziva nekuda kwekuti munhu anotangira pamvura inovava. Yeti mvura inovava yepamara pane muti uri pasaidi wekuti mukakanda inotapira. Vanhu vanhu vakatanga vasvikira kune zvinovava nekuti havasi kuona muti unokonzera kuti mvura itapire. Mwari havatendere dambudziko kutanga rauya vasina kuisa a solution padambudziko iroro. Ukatoona wava mudambudziko isaini yekuti wakapotsana nekuziva solution yacho. So this man was born blind, yet there was a river flowing somewhere inechekuita nekupedza upofu hwake. But dambudziko rakamupusha akandogara kure nesolution. So Jesu paakauya akakanya mavhu. Mavhu anofunga is a reason iri enough for this man kuti aende kunogeza. Maybe nekuda kwekuti pamwe anga atogeza kutanga. So munhu ageza wamutoenda unogeza anoti ndatogeza. Saka Jesu paari kutora mavhu achimisa chena ari kumupa a reason for him to move. Mavhu ari kuiswa ndo achamudhiraivha uchiwa ndaane mavhu uende unobvisa mavhu. There is a river flowing somewhere. In a blessing yako. Mamwe mapofu esa aiporeswa na Jesu, I will receive your sight. Now you can see. But this man, kuporeswa kwake kune chekuita nekutumwa ari blind. Munhu anonetsa kutuma munhu asingaoni. But Jesu paakaisa mavhu kumeso murumoyo akamuti go. Process yekuenda haisi easy pakudai. Ane mavhu kumeso akazorwa. Ari kufamba achibvunza vanhu kuti kuenda ukusika kuti kuenda kusika. Vanhu vanogona kumubvunza kuti kwambukisa mavhu ndiani. Remember, vanhu musociety vanhu vanotaura kuti imagine urikuona munhu ari kupfuura apa blind man. Akazara mavhu kumeso.
uchazoti aisonamwa mavumeso. Vanobvunza kuti ndiani akuita izvi. Obva audza vanhu kuti ndiJesu. Society yobva haana tsitsi. Unoziva kuti ukatanga kuita zvinotaura Mwari, vanhu vekunyika vanokudyira tsitsi kuti makukuvadzwa nechechi. Chechi haina kana tsitsi neni. Koma zvakaita izvi vanotokutorera futi mari iwewe zvaunoona. Society isingazivile the outcome and the blessing of God. Ini ukaita sekunge iri kudyira tsitsi. Mavaiswa naJesu. Society ine record yekuti Jesu akaona bofu rinopora ipapo ipapo. But uyu situation yake haisikuitwa ipapo ipapo. Saka akaudza vanhu kuti ndiJesu, anotanga kuporeka kuti Jesu haadaro. Pavanenge asangana sekuru wablind Bartimaeus akamboporeswa. Onzi titone muzukuru akaporeswa naJesu. Jesu haanisiva mavhu. There are people who worship God by the experience. Who don't have revelation. Only experience. It's I akambodai. But what I want to behold them to a new thing. Tested in my book. As people stop every program, see. That's why I love my testimony, but I want people to know this. Testimony will encourage you when God is doing things. Testimony, I see formula which Mari Roma is right. I am Mari Roja Laitira Ningi. But really, the case can be different. Testimony, I see formula. Who was this one to Mari? And to encourage you to Mari leadership. What you got treat a testimony self formula. Mari Pawachaka be some mouth. No matter who wants to know, but we are done. There are times when you are not a man, you don't want to one zero. Another man who shamisa. One of one zero from 8 to 6. So this one of the one I done was what I done. When you talk about my other, see a man who shoots on Zuma. Sign your put you up with Zama, you see a room in town shamis. Amen. Ukazivama ari zvokuti wakumuziva hauna yeroom yekuti anogona kukushamisa asini. Iye anogona kuita zvinhu. Jesu akambokumbira bhoti raPeter Luke chapter 5 akaparidza ribhoti. Ndiye same Jesus akazofamba pamusoro pemvura achitevera akati. That's why paaitevera vakamuti chikoko. Why? Because vane maziviro avakapedza kuti apa haita anokumbira. Anokumbira bhoti but kufamba haakwanisi. Now we kunamata Mwari aida formula unosiya yeroom yekuti anoshamisa. Zvakaitwa ndikina Mwari handizvo Mwari zvaangakuitira. Chandinoziva kune dzimwe nzira dziri different dziri unique. So murume uyu ane mavhu meso akutsvaga kunogeza meso. Vanhu vese vaasangana navo havasi kufara. Vanomunzwira tsitsi. Pane nguva yekuti ukaita zvinotaura Mwari zvinopesana nepfungwa dzevanhu. Zvokuti vanhu vanopedzisira vakutokuudza kuti hasi Mwari haadaro. Sei zvako zvadai. Ninga akanamata Mwari vakamupindura pa 3 days. Ninga akanamata Mwari uye akaitwa zvakatakatiwa. Sei iwe unamata Mwari but hatisikuona change. Sei zvako. There are times yekuti society ukasaingwarira uri blind man ari kuenda kundogeza. Ndoziva panoti. Because unosanga kuti munhu anokufarira zvakano kugeza anongova ine tisheni. Iwe wanzenda unogeza kuri pasilomo. Ukaona munhu achabuda zvokugeza netisheni. Nekuti kune imwe help iri dangerous. Paunonamata kuti Mwari ndipeiwo vabatsiri muupenyu. Ndipei vabatsiri vakafanira nenguva yakafanira. Nokuti kune imwe help yekuti vakuona une mavhu anokupawaoneka vanongoere dishi remvura. Iwe wanzi river slow. Unosangana nevanhu vari nani vasingadi kuti uende kure. So tinoona kuti wadingopinda chechi iri pasera unoenderei kuro. As well
There is a revelation concerning where you must go. No, what is the way you have to see how smart, but you go far away. So, why do you know many children not passing? Can I want to leave us alone? So, I will put down, but I will have to have one in front. Paulo tinha um basi, no matter the big basi, akafanya na Mungu yakafanya. That's why when kawaida mpaka mkazi, God was looking for a suitable helper. What a helper check. But it was suitable. No one knew help is suitable. But it is help. God was looking for a suitable helper, not just a helper. Beware, it will help you. The word they said to the extent they're going to carry on, want to beware of enemies. There's the other side, beware of those who pretend to love you. From a part of somebody they are named, but they are not good down. What's wrong when you have a want to good down? Amen. Beware of enemies. Beware of those who love you. The other one is that you want to do one shit mabo. In the actual schooling. So, je ne peux pas aller vous voir dans notre journée. The actual more dangerous because he is close to you. Yes. When you meet good people who try to help you. Couldn't help you dangerous. But actually, this is a program you made it takes maturity. When Moses grew up by faith, he refused to be called son of Pharaoh's daughter, but rather chose to suffer. Choice another in the one food. As I some tamtambula, Aparamba Ugai, not other by faith, which means when you grow in faith, you know what I'm right. Je dis non, on a faith. But by faith, he refused Akaramba, and he rather chose to suffer. More dangerous. Than to enjoy the pleasures of Egypt. Now, I enjoy my pleasures in Egypt. I ignore part of the people of Israel. I mean, calling Yaki as a deliverer of the people. Yes. Beware of good people who are not godly. That's why the devil I got advantage of getting the religion because I get I got the deliverance. But one advantage, diabetes, we see Yoga no buy and tie over is it's more. The spirit of limitation. Maranga limita wa mungu baba bosia pastor snake wakatai wa roba Yesu na kusuru. But wakitenda kuroga Yesu wakarasikia wa limit Yesu wako. Imwe help each. Rahoka mila panamwa. Wakaipa hapo attack regimes wakaipa cheti. Sometimes your attack will come as good things. Oh yes. Your attack, you know where you chakanaka. Undi wao visi wa rent wetu wa chakanaka. Unaona sika kundi. Oh yes. Batanto kuda. Amen. Visi wa rent. Kwa hizo zono tani mkati wakaenda utambisa. But awe atunda kutambisa no tindo kuda. Amen. Kwa vitra chakanaka. Upendo wako upana.
Unotora kuna anokusasa nekuimba naMwari kuramba zvinhu zvakanaka. Kune zvinhu zviri bongo. Zvokuti tikamuteregera kamunoita kubvisa. Tozokufundisana kudamo. Yes. Mabenefits ese anoitirwa. Yes. Kusiyana naye namata ndife nenzara. By faith when you grew up. Yes. That is showing you that mama unokura unomeka machoices asi normal level. Not just normal uramba zvakaipa uda zvakanaka. But is normal spiritual understanding. Karamba. Yes. Beware of good people along the way. Asili godly. Walotu wakakuona kuti maveza. Yes. Katsira ipo unakumana mene unakukanganisha. Mwana kubatsira mufota nokukanganisira. Mwari vanokubatsira upenyu hwako vanhu vanokubvira tichechi sakudaro. Asaba mugawo saka tikaende kumachechi. Shandiswa kubatsirwa kuti pasei. Because iye ndo zvaari kuona. Ari kuona mavhu ari pauri. But the good news haurambe uine mavhu. And haurambe uri bofu. Ukateerera Mwari haurambe uri bofu, haurambe uine mavhu. There will come a time yekuti hanzi vanhu vanga vakubvunzana kuti ndiye here murume uyu aipe mharanga. Unoropafadzwa zvekuti vanofana pamwe hausiriwe. You must transform. Yes. Vanhu vanofanira kuziva kuti aiwa ndiye aigara padanzi vatende kuita debate ndiye here aigara pachipemba. Ukateerera Mwari ukasvika kuSlomo ukageza kana wadzoka. Yes. You will be somebody else. Pane problem hapasi pakuiswa mavhu. Pane problem ndepekufamba kubva pawaiswa mavhu uchienda kuSlomo nokuti along the path you meet people. When I started ministering, shamwari dzangu dzanaenda kuzvikoro vakauya vakati tangu ndikuparidza paridza muroto. Vanzara vamwanza vanoti boira muroti. Kuti ndiMwari vatiniparidze zvanzi Mwari nowaziva here. Kuti tine vanhu vane picture yeuko Mwari asingatauri munovhese vese. Ndatumana Mwari kuti Mwari ari kunomuziva here Mwari. Kuti mai wewe. Ari unofunga kuti Mwari haangatauri navanhu zvete. Mati Mwari mutendeka kwawo. Vanotara chero. Pati yekufamba kuti tinoita basa raMwari, I met people who were good but yet godly. Amen. Kuna vazoti aiwa ini mutsvagire basa kukomana inu. Kuna zvinoparidza kukoro. Ngaiita basa. Ngatusvika kumenodzi pane tsamba yasiwa panokudiwa vanhu kusema. Kune vanhu vari bold but vasinganzwa Mwari. Amen. Vanhu vakakuona une mavhu vanokufarira vanhu but havana kunzwa kuti Mwari atikudiwa. Amen. I'm getting this picture. Murume ane mavhu anoenda kunogeza. Kuna vanhu vanoda kumugezesa vanoda kumubatsira. Airamba. Amen. Pane munhu anokwana une mavhu toda kubvisa manoti aiwa Mwari. Pane mandanzi ndiende kugezesa. Ageze pese pese. Kuda kuti muri blind kune mavhu. There must come a time yaunoresista hell. Oh yes. Zvino unofunga kuti vanokwana. Amen. Pane vanhu vanodibatsira. Nataka kuparidza vati awe mukupei basa. Help was good. But it was a trap. Yekuti ndisaite reach the destiny. It was a trap. Yekuti kufight the calling in me. Calling pani painorwadza. Iye ari Mwari akakudana. But when you know and understand the outcome, you behave like Moses. When he grew up by faith, he refused. Chicha akaramba good life. Aigara kumba kwaFaro achinzi muzukuru. Achisalutwa nearmy ari mupalace. Ari royal family. But when he grew up, he refused that. But when you grow by faith, une zvinhu zvaunoramba vanhu zvavanozudza musoro kuti haunokwana. Unopiwa ofa yekuti ukaramba vanoti munhu ane mhepo. Zvinhu zvaari kutirambira so. Oh yes. Ungasiye zvese uda kuita zvechechi chete. Avana kuti zvechechi chete. Pana vaudi Mwari vanona chechi. Saka vanenge criticize that. Zvechechi zvaunoita. Hakuna kuti zvamwari zvaunoita. Asi zvamwari hayo zvamwari zvaunoita. Pani unoita zvechechi. What will Jesus do? Amen.
People of God hear me very well. The river Siloam is already flowing. Oh yes. Jesus aona murumo akamutienda unogeza kurwizi Siloam. But along the path ndopane nyaya. Oh yes. Satani anabvisa Kenani. Akadyara kusatenda muvanhu. Vanhu vakasamika Kenani. Oh yes. Blessing yako aitorwa. Panobatwa iwe usasvike iko. Panotaurwa newe uri zvaunoonesa kuti uchite direction. I'll give you this example. Mfundisi mukandikumbira Bible kuti munhu wakwari Bible ndikati it's okay you ain't told. Yes. Ratonda vane guarantee yekuti ndabvuma. Chasara manje kubva ipapo vachiya kuzotora. Uya utore condition. Hongu agreement. Yes. Saka shoko raMwari rine zvinhu two. Agreement necondition. Yes. Mwari akatobvuma kuti zvako zviite. Mwari anotokuda ropafadzo yacho iripo risisina muri kuflow. But pada kutumwa bofu nogesi. Ende bofu rinotunga rinoiswa futi mapo. Ende richagara richisangana nevanhu muhodhi richienda ikoko. Saka vanhu vane zvavachataura vakasangana navo. Ende rinogona kusangana nevanhu vanorifarira. Obva nemadhishevu. Pamwe handingakusei nemadhanga muri apa. Gizai usafambiswa kuenda kwese Siloam kuseru. Unaenda pamakomba ita Jesu atikomisa kudai. Yes. Gamba Bible rati the river Siloam means to be sent. Kuneva kuti zvikuwanzi kune zvandakatuma kare. Concerning your life. Oh yes. Saka ukaenda zvisina kutumirwa iwewe hazviite. Yes. Asi wese munhu akatumirwa iwo muupenyu varipo vakatumirwa upenyu hwako. That's why Jesus asina kuti tambisa mavhu chigeza. A river was mentioned by name. Yes. So chero kwawaenda kune better river, chero kwawaenda, there was a time Naaman awene maperembudzi ake. Second Kings chapter 5 awene maperembudzi. Ndokubva anzi naElisha enda unogeza kurwizi Jorodhani 7 times. Ndokubva atanga kuita debate lako kwese kwatinobva muDamascus kune nzizi dzakanaka. Daigona kugeza ikoko. Yes. Uyu aiona iri nyaya kunogeza kurwizi. But the prophet part go to river Jordan. Asipomuti kumvura. It's not about the river. Yes. He's a prophet. Alikuona mu future. Alikuona Jesu achiuya muJordan kuzobhabhatizwa. Yes. So he was connecting him to Jesus the healer. Yes. So it's not about the river Jordan. It's about Jesus. Yes. But nikuda kwakuti uyu aone prophetically. Akatanga kuti ayo kwedu pandinobva Damascus. Kune nzizi dzakanaka chaizvo ndaida kuzaipo. Oh yes. Vakuru haisi nyaya yenzizi dzakanaka. Inyaya yeprophetic place. Yaunofanirwa kuenda. So the church can be good. But musime area mune destiny yako. Oh yes. Beware kuti help yaunosangana nayo along the path. Ida kusiya uri bofu. Mozokageza nechero mvura yawapiwa. You will be smart but you remain blind. Nekuda kwakuti Jesu pati go to who is Siloam. He knows kuti Siloam ine chekuita nesituation yako. Amen. So kunamata kunita revelations zamo. Unaona kukopa zvakaitwa naningi panzvimbo yakati zvako zvikasabuda zvakanaka. Nokuti wako upofu unotoda river Siloam. But zvichida wevamwe unoda kuti akageza chero paageza. Life, we are not meant to copy people. We are meant to learn. Haukopi zvinoitwa naningi kunongodzidza kubva kwari. Kudzidza nekukopa zvakasiyana. Kudai kukopa sakutoresa ndizvo. You can copy an answer, but working mawani. Unotoisawo answer 6 womabira, but vakati show working drama ratanga. You will meet people along the path. Yes. Shoko likaparidzwa kwauri rakanaka warigamuchira. Chinoita kuti usazoriita. You will meet people along the path. Society matinogara. Oh yes. Vanhu vanoti kudini. Yes. Jacob akarohwa akumbira kumutumwa kuti andikusiye chinomanyira kupafadza. Akarohwa ndobva anzi blessed. Bible noti akatobva ipapo achitadza kufamba achikamira. Yes. Zvekuti mhuri yake payakamona achikamira ndofunga kana madzimai akabvunza. Kuti makwadzwa nani chi obva atinda kuomborerwa. Does it not make sense? Yes. Ezikubona munhu akova
akakuwadzwa iwe uringakomborera. He was blessed. But akabva is somebody who is not blessed. Akarohwa akatokuwadzwa kuti akatobva achitadza kufamba achikamira. Asi shoko raapiwa pakukamira ikoko aropafadzwa. Vanoona by sight, varikuona a wounded man. But we don't walk by sight, we walk by faith. And faith comes by hearing. Kuti iye ane zvaanzwa zvisina kunzwa nevanhu. Vanhu vanongoona but kunzwa ndiye anzwa. Saka anzwa kuti dii, anzwa kuti you are blessed. Saka kukamira hakuchinje statement yekuti I'm still blessed chikamira. Saka problem yako ndeyekuti iwe unoflow nekuti vanhu vari kuzviona sei. Kwete Mwari anoti kudii. Utoone ropa zvadzo but iye kuti unoudya vanhu zvaunotaura nezvaunoshanda nazvo. Hama dzangu rwendo rwekuenda kuRivers Walk kunogeza mune nyaya. Rinotoda kuti ufaitane nevanhu kwete vakakuvenga chete nevanoya nematiche mvura. Some people vari wounded nekuda kweimwe help yavakapiwa. Anotodemba kuti ndakasanganire nemunhu akandibatsira. Kuti pawakabatsirwa. Do you know sometimes the devil, when they do witchcraft, when they do kukuwadza, what is wrong? Kana present church. Yes. Tine vanhu vakakuwadza pamushato vakapiwa zvipo. Chipo ichocho hachina nguva chiri chipo. Chakatakura dzimwe mhepo. The easiest way yekuataka munhu kumufarira nekumupa zvinhu. Rwendo rwekuenda kuSilo kunogeza harusi easy. Why? Because unosangana nevanhu musociety vari right vanokona kwazara mavhu kweso. Onzi kwaindawo utamburiri kuinda kure kweso. Hanzi Jesu atingende kuSilo. Jesu asingatisi watibogeza kuseri kwemba. Kune vanhu vanotoda kuita right kudarika Mwari. Kune vanhu kunyika vanokubvira kuti kudarika mufundisi wako. Ondoti mufundisi achakuwadza vanhu. Zvamuite. Maomera zvakaita izvi. Hauda mari futi kwauri. Neshoma yaunotambira. Asina tsitsi kudaro. Rwendo rwekuSilo harusi nyore. Ndinofara chakaita mubhabhiri kuti murume akadzoka achiona. Hauna kunzwa kuti pakati zvaifamba seya. Pakapane kurwisana nevanhu. Varikuya nehope inokusiyana smart but vari blind. Vamwe vangu vakati ndofunga nenungo mutsvagire basa ndakavateerera ndaenda kubasa ravaitaura. Ishomani kwangu uri kubasa ende kwaigona kutambirwa mari. But upenyu hwatapiwa naMwari. Hakuna mari yezvikora. Hakuna. Help yavaida kundipa iri lesser than the blessing of God. Hakuna munhu angakubatsira kudarika ropafadzo yaMwari. God is so wonderful. The blessing of the Lord is so powerful. Mwari anokuropafadza kusvika palevel yekuti haufari kuti une mari, unofara kuti una Mwari nokuti zvimwe zvaunoitirwa naMwari. Dai risara ribasa haizvigoni. Ndizvo zvandakasangana nazvo ndakaitirwa naMwari. Zvandinoona kuti Mwari vakandipa mweya wenhau kuti ndisvike kuSilo. Ndakasangana nevanhu pakati. Vaituseka, vamwe vaitisiya togona kutibatsira nenzira isadai. But zvaitwa naMwari muupenyu. Tinotenda Mwari kuSilo pasvika unodzoka uri different. Vacho vaitwa nenungo dzakutsvagira zvekuita izvi ndovari kubatsira nazvo. Ndikutovabatsira vari pabasa. Waida kuti ndiende kwacho ndokwanda kuti wabatsira vari. Ndokunayo pandinovabatsira watonzwa kushiwa nharo dzake dzinopanana. Life pamwe pacho ida nharo. Pamwe pacho unoda nharo. So ndozvikizwa rwendo rwokusunga kuti anoenda kuSilo kundogeza. Pese paunoda kuita chadzina Mwari ita. Haushayi munhu anokuudza rimwe side rakanaka kuti ukasiya unokuita this way. John chapter 5. Murume akati paBhetsaida akaporeswa naJesu ndokubva anzi carry your mat. Vanhu vakamuona havana kudetsekana nezvakawanda.
vakati watakurei havana kuti vaporerei aiwa kupora vanoda vari kuita zvataura Mwari wacho akuporesa havari kuti uite hakuna akati wazoporerei vakati why are you carrying your mess kuna kuti isi kunongopikisa zvawanzi naMwari ita hatina problem kwanamata kuti Mwari ndiitire zvakati tine problem kuti Mwari wacho akakuitira wakada zomuitirawo zvake zvaanoda tofanotisa meti pasi pora but metisa pasi. Why are you carrying your mate? This statement yakuti zvawanzi naMwari ita ndo zvasingade kuona uchiita. Dai Mwari atiwanira nyasha. Amen. Tava nemesimo. Sagona kuresista chinhu chinova neblessing yako. Oh yes. Amen. Along the path kune zvinosanganikwa nazvo. Zviri good or bad. Yes. And it's more dangerous usingagone kutiza kana usiri mature. Zvinhu zviri right but zvinoda kuinda destiny. Moses akanopa nemwanasikana wafaro anobereka vaita kunopa akatanga kuwa good life. Yes. But Bible wrote by faith when he grew up he refused. Amen. Arikurambira zvese zvakanaka zvake akaramba ariko haambofa akaburitsa vanhu muEgypt haambofa akava prophet of God haambofa akaenda kuMount Sinai akanosangana naMwari akapiwa nyasha dzekufamba nevanhu vaMwari haambofa akazviwana akasaramba zvakanaka zviripo. Zvimwe zvinhu zviri right uchizviona spiritual hazvisi right. Mwari ngaakupe grace ngaakupe revelation chizvarwa chekuona kuti nyangwe izvi zviri right but not for me. Why? Because zvinyorwa nechaMwari chaanoda kundiitira. Amen. The path yekuenda vanhu havasi kucriticize Noah ari muareka kubva nayo vanokriticize kuvaka areka yacho kuita zvakanda Mwari ita ndo zvavanopikisa but kuda kuzopinda yavo yavanoda. Chechi nezvoiva river iyi haina kusikwa musi waakanzi aiswa mavhonzi akucreate a river unogeza. The river was already flowing. Which means there is a blessing flowing somewhere. You need God to open your eyes. Zakeo paarikubva pavanhu zvinopinda mumuti asi yakati kana muti wacho hayo wamwe wakatokura kudhara. There is a place of blessing yaunofanira kulocata spiritually. Zvauri kudaiwa zvitoriko kudhara kuziva kuti zviri papi menda sei ndodii ndova nenyaya. The path to source to Salome then in the challenge. Jesu akakuona akakuisa mavhu aisi nyaya paunonzi chienda unogeza unosangana nevanhu vanokugezesa. Kune ofa yaunogona kupiwa muupenyu yakanaka but unaitaisa spiritually unoita kuti zvazvina umwari izvo asi zvine mari ichallenge kurizisa zvinhu zvakadaro. Kune maofa mulife ari right. Ndaitaura ndichiri kulife nditi munhu anochengeta huku emu yake ndekuzochera huku. Kwana munhu ane huku pamba achishikandira chikafu achidii emu yake ndedzekuzodzita pane kuti huku madzoramba dziripo chitufisa notufarira fisa notufeed down kamba mutori paprogram yekuzomufeed down saka ihuku manje hadzizivi zvokudaidzaika wanadzo vanodzudza kuti ari kufidha isuspect zvokuti zvotayo tomuudza otinyepera kana ihamai chikafa kutotenga kushopu. So there are times yekuti chiri more dangerous asi my enemies. Help. Neimwe love yauri kuofa nevamwe vanhu vasingakuni vane intimidation. Oh yes. Kumirira Mwari kwakanaka. Amen. Kusalomu kana kukaita kure. Yes. I would rather get there. Yes. Upofu upeni. Yes. Than to be smart and remain blind. Unageza kufuna patricia. Amen. Yes. Kana kukaita kure. Ndine ready kusvika. Zvikaita sekuti zviri kunonoka asi nokuti zvina Mwari. Yes. Nguva inokwana. Yes. Handiziva kuti kusvika time will come. Yes. Yokuti ukazoudza vanhu nhoroondo yacho unofanira kufeka. Oh yes.
Ukazoudza vanhu vakabviwa unoti mutumire boda kuwashingisa. Wainoti mumwe paakadzoka akuona vakaita debate kuti ndiye haasi ndiye. Unoropafadzwa zvekuti wanofungira kuti aiwa usiriwe. Haufitwe neupofu hwaunge uinawo kwemakore kana wakuona. Kuti pane nyasha dzinoiswa naMwari. Nguva inokwana. Salom kana ukaita kure. I encourage you to go there. Kana zvikarema zvikarwadza asi nokuti ndo zvataura Mwari. Mufaro wako unouya zvakanaka. Chema kungauya usiku asi mufaro unouya mangwanani. Let's keep on moving. Mwari kana ataura bedzi, let's keep on moving. Mwari zvaakareva bedzi ngatite, let's keep on doing it. Why? Because manje upofu unotira kusvika pasaro upofu unotopera. So resistance yako. Blind Bartimaeus kuti atoona akatanga ashedzera vanhu vakaenda paari vakati nyarara. Dei ne breakthrough yako vanonyararidza unowana. Dei rakanzi Bartimaeus naJesu chiona. Hazvina kutanga neizvo, zvakatanga nevanhu vakamuti nyarara. Unonyararidzwa musi webreakthrough. Mazuva ese hapana aibvisana naBlind Bartimaeus. Dei rakamouya Jesu akatonzi kuita noidzi nyarara. Iye ndokubva aita nharo. Nharo dzodiwa muupenyu. Boza challenge iripo vari kukuti nyarara ndovanokanda mari mundiro. Ndovagari vemujeri kumaunogara. Saka munhu anombokupa kamari bichanaka kunyaradza unonyarara. Ndomunoga mari yako. Pandakanga varume mari munondipa this time ndikutoda ari maziso. Saka kana iri nyaya yemaziso handinyarari. Kana mari iri ukazogera kana ndakuona zvamunoona kuzvishandira. Akatanga akunda vanhu vari kumunyararidza. Satani unoshanda nevanhu vanouya nemafekti vachikunyararidza. Vachiti aiwa una kudai mosiyana nazvo, una zvikufamba, una zvakazodai. Ivo vanenge vachiona kurohwa kwaJehovha, vaone kuropafadzwa kwaJehovha, nokuti zvataurwa vakarasipa. Ukaziva zvakataura Mwari nezvaanotaura muupenyu hwako, zvinoonekwa nevanhu zviri temporal. Jacob zvechibada ari kukamina pachidenga ramuti you are now blessed. And the blessing I told you to show up. The distance between you and Salome. There are people you need to fight and resist. Satan said, "I'm fighting out of your mate. That man, you are saying that's the one. When I say that's the one, I'm a father who encourages you to one. And zero just no revelation was repeated one. Akasiyana nemunhu asingazivi. Dai Mwari vatabata. Ndokupera kusungeti namanje. Unamato wako newangu ndokuti Mwari, give me the grace to move on. Despite challenges and the resistance, give me the grace to move on. Despite zvekutaura vanhu against my life, against my ministry, against my marriage, give me the grace to move on. Why? Nokuti ndikaramba ndine ndichifamba ndikasvika kuSiloko. Let us begin to pray. Father, in the mighty name of Jesus. Baba, the grace to move on. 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 Marisha sakana na wachataura zvavanotaura asi Mwari wanaikirere nyasha. The grace to move on. The grace to keep on moving. The grace to keep on moving. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nilibofu Mwari nisharamba nijifamba. Mari yacho isipo nisharamba nishikuna matari. Basa racho isikubhatara nisharamba ndakamira panzvimbo. Marriage yacho ichirwadza ndinoramba ndakamira Mwari kusvika mazviratidza. Mwari makatendera bofu kuenda rikandosvika. Baba nyangwe ndisiri kuona chinooneka nekubatika. I'll get there by your grace. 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 In the mighty name of Jesus. By your grace, oh Lord, help me to get there. By your grace, Almighty God, guide me to get there. By your grace, oh Jehovah God, give me the grace to get there. Panushikika. Inobatika Mario ichabatika.
Inovakika ibayo inovakika. Unochatika mchato yo unochatika. May God give you the grace to get there. Unoshikika kusaloma. Bali wachikupikisa wachikuvisa. Ninoporofita maskati ano. You get there, you get there, you get there. Unochata, shinoita. Kuna mwarume nyasha usuza marombe. Kunoshikika. Inovakika ibayo inovakika. Mchato unochatika. Mario inovatika. As a blind man, want washobora Kristo, wanadoshika musaloma, kunoshikika mudikani, nyashaziriko. May God give you the grace to get there in the name of Jesus. Thank you, Father. We give you glory. We give you glory. Praise the Lord. In the name of Jesus. Raise your hands. Father, I decree and I declare upon this ministry, upon this church, upon these people. Nyangwe mavari pavari. Mavari nenyuma. Nderopa fatu. Ngawashike kwa mfano wa kushika. Muchato ngawuchatike mwana. Maviwa ya mwari. Umaviwa mbo Jehova. Anozoka wako mwana. Wawele leo nyashama limbasa akazoshanda. Zvakanaka ngazvibatike. Mweya wechirama mweya wobva panzvimbo ndinourayira iko zvino. Mwari mupe nyasha, vape the grace, the ability to get there. Ndinoprofita nyasha nekubudira muupenyu wako. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. We may be seated. God bless you, church. Mwari vakuitire nyasha. Mwari vakuropafadzei. Mwari vakuchengetei, vakugonesei. Muzita raJesu.